Ini ndine mwana wandakaita kudhara ndiri kuhigh school, ndokukurira kumba kwaamai vake. Ndaisapiwa access yekuti ndimuone kusvika ndazobudawo muZimbabwe. Mwana uye akaroorwa vakangoudza vanhu vekumba after eye aroorwa. Zvino hameno chanetsa chii. Vakwasha vave kuti vakaisa mari kusiriko vakuda kuuya kuzobvisa kwandiri vachiti kune zviri kunetsa. Semunhu wemurume ndiri kungovaudza kuti kana paine zvanetsa gadzirisai nevanhu vamakatanga kupa mari. Mwana wangu aisada kana kundiona, nyangwe ndikamutaudza pasocial media anga asingadaire. Manje ndopaakutozonda kunditaudza since last week. Ndotambira mari here, ndodii zvemutauro handizvigonini. Nyaya yangu yakamira yakadai so. My husband cheated on me and mukuchita imomo zvaakandiitira zvacho ndiri kutadza kuzvikanganwa. I have forgiven him hangu. Even akachahura o achiri kuhura, chokwadi chiripo ndechekuti handisinei nazvo because handisina kana any feeling naye, because zvinoramba zvichidzoka mupfungwa dzangu and zvinondibata. So nyaya yapo ndeyekuti kana taakurara tese haasina simba o nhengo yake haimire for more than a minute. Zvasiyana nezvataiita kudhara, ikangoda kutanga inenge yatorara. I don't know kuti inyaya yekushaya mafeelings here, but kunenge kusungwa and I seem to enjoy it because handinei nazvo hangu.